uni mwana wakaningu anorapa zvineiwo mari kanengu uyo rapa vana kanengu arapa vana kanengu ati makadina sekuru ndafasa nokubuda kwa machita ndafara nokuya kwa maita chanini vasikana akabuda vatatu vasikana vaka muri vatatu bwino muchiro wambo muchitaurawo ndikubandaboni nambo manji isiwo tatambudzika na nkani ya ufiti inawo yeuroyi tifuna chitimenya go back to sender manji sekuru toda kuti tiite go back to sender tifuna kuziva wangu fiti muda kuziva kuti muroyi ari kukanganisa ndiani ndicho ndizvo mwasikana ndikunawa ndikunyepera vasikana mukana kuponi nipi munobva kupi vasikana bwino zvakanaka mabwera mauya iwe mambo wako mbani madhara mambo wenyu ndiani mudhara mambo wangu ndingani mbani kani sogwana funa tani baluja mambo wani ndiye chief bwino sogwala ya bwino zvakanaka mabwera kupana atsikana mauya pana pavasikana titatamburapo na nkani kutambura nenhau ini ndikumenya kupesenda nechitambo ini kwakuita gobe pane madzuwa pane nguva dzulo munazobwera popana nezuro makazoya na pana madhara baba madhara achifika ndilo kunkata baba achisvika vanobatwerera sekuru makataura hanza nhai kukubata here aiwa makabata chadini shuwa chokwadi bwino kupensa bwedi kufambana na vana kopesa pamaidi kufamba nevana mugadzise ini nanda vasikazi hati vasikana vasikazive kuti nhamo yavo iri papi iye zvino vanitaura nhamo yavo apo akuziva kuti iwo ndokanganisa ntamwe iwe kuziva ndokonzeresere nhamo iwe hongo matsanangurara mukuita ndikutedzera bwino rebwino bwino taura zvakanakanaka musikuru hongo ndini ndikukonzeresa chindu usambo unatenga mangwara yakapotisha chinduudza uko wakatora mushonga ukabhodhoro ndakapiwa kabhodhoro kadiki sinzi kana wakuendawo kubasa unozora mafuta musoro nefesi mbicha pamhanza apa iwona ngazi wako iwo tititese namadzi iyo mtsikana uidzere nkani amai mukuiziva renhau kovana paiboni apa kovana paitambudzika vana pavaitambudzika tangasina kumira hedu sekuru kuzosvika tisvikewo panapa hazvide kuti tatangira pano tobva chinyamara ubve manje vana vakabwera kupana kati kuda kudzambo munda kutikanganisambo vana vakauya pano vachida kuziva kuti chii chikumbotikanganisa upenyu indauza tizikuchoka vabereki vanu indakaudza kuti zviri kubva kwabereki vakatifuna tichite gobekusenda tiatanisa bereki abwera kusenda kuti tione kuti ari kukonzesa ndiani ndokubwera kwamachita ndokuya kwamaita ukuchiona utani kuzona vana vakauya sekuru sekutaura kwandaita inini amai vacho iyo nyaya yakabhodhora yamuri kutaura isekuru bwino ndaitovataurira kuti tasi sevanhu vasina mweya bwino taiti asi ndiko here kana kuti zvazvimwe semudzinza hauzoziva pazviri kubva kana usati kwasvikawo kune vanokutsanangurira asi kabhodhoro takatora tiitunani nasekuru ari minyabesa kupasa mbani nganga yakakupai ndeipi aizi baba hilda yakafa akafaita nganga yakafa munhu mudhara here angarimudhara bwino apo kuzviona tani manje kuzviona sei zvikuitika pavana vana mamuna palibe vana komana kutambura kutambudzika vana nkana mangwara yako wewe inawe mishonga iyo ukaona munhu afamba asvika pano bwino trouble ningi nhamo yacho yakurisa anenge akutsvaga kubatsira chakuyamba chekutanga wewe kupenga one hanzi mukurwara nepfungwa here ayo udadhakwa madhakwa handini wedoro ndikukumanikiza kuti wewe taurira kumanikiza here kuti dairai ayo ndiri kupindura zvamuri bwino zvakanaka apa ndikuleva kuti woenda kukata na mkazi wako na makani iwewe ndikuti ndakubata yone mudzimai wako nenyaya yekabhodhorako mune nharo here aiwa kana uchira manja omberai maoko unasekuru
Iwe ufuna nini akwasa? Iyo usuda wakwasha. Ayo wakasha tuwana. Kwalora? Watuwana bese. Bwino. Bakana. Apa zvinhu ndamenya ngope kusenda kuti ubere kupano iwe undakukata zvinhu zvifuna kupano zvichose zvimari hati zvinhu izvi ndakubata iwewe ndoda kuti zvinhu zviitwe zvibviswe kuti vana vagare zvakanaka. Wawana mamuna? Waona varume? Iwe mtsikana namamuna? Nemarume? Watowane. Mamuna kuenda kupasa wewe mrapashi. Ya sumudza roko pesa. Ndimwe. Iwe mtsikana? Umfuna? Ufuna wako? Iwe, ufuna ukwasa? Anga ufuna? Anenga ndio leo mwana. Uyu uyali hapo. Wanenga. Uyali hapo. Ijeze kati tidedare pfuma muno. Iwe, uyu ukwasa abwera. Auya zombera kababa. Kana mawirira. Bwino. Aiwa, timfasa manje. Aiwa techifara muzukuru. Ufuna zvinhu chanafasa nacho manje. Chandafara nacho muzukuru. Iwe ulibe kuoma mtima. Una kuoma moyo unoda kuti zvinhu zvigadziriswe. Kuchitenga muntu agule. Kutonga kuoma moyo nge munhu wezvigure nge. Kuoma mtima manje. Kuoma moyo nge pike. Chintire nacho. Pike kuoma moyo. Wakodzi kaka banga. Wabigure. Zvinhu Zvinhu. unatenga gore poni wewe. Wasitora gore ripi? Amai muchiri kweko. Masira. Iwe gore ripi? 99. Kudara siko. Karembo. 81 papa. 80. Mpiko lapasa njejani wewe. Ati miko yamanga makapiwa ndee. Ayo instama kupoa. Ndakaenda chida kunorapwa. Ndakaenda kunotsanga mushonga kuti tikuromba kakuita sei. Sekuru ava vakafunga. Akafunga nzere kunotsvaka mama ngwana mbana. Akafunga zvinhu ndiya. Kunotsanga. Alright, vafuma vasina nzara makuseni. Mbana funa nzara. Sekuru vakarara. Apa yakakwashira yakafuma isipo nzara. Sekuru ndobva vashamiswa kuti ndogumuka ndisina nzara. Ko nzara yangu yaenda kupi? Bwino. Vachipinda mutauni nevamwe vachitatsa vamwe vangu kuti handina nzara ona handina nzara. Vamwe vakati enda kuna sekuru vakadai umbonobvunza chi nyaya yenzara. Ndobva vakaibumba vakanditaudzwa baba vai vanogara kukoma uko. Takati handei tinozwa kuti nzara yaita sei? Yaenda kupi nzara? Pakusvika kunzara kuya vakasonzi mune shavere kuvhima munoda jira revetso nejira reblack nerejira rewhite nembiya gano netsvimbo endai munotenga izvozvo mbuya nazvo vauchirira ndobva vatapereka zvinhu zviya ndobva taenda nazvo sei zvekutaurwawo kwatinge taenda saka pakuenda zvinhu zvekupaipaya vakasonzi kuti uri murume rudzii unombofamba uchingofamba nenyika lekatokupasa udzakombo paunosvikawo uonekwe isu takasingazii takapuwa mushonga wekuita sei wokuzara kumeso nemumaoko ndobva taenda nazvo kumba tabva machira aya hadzi munofanira kunobika chidoro ava kumusha kwavo vanoisa bata takaenda nawo kumusha machira aya hapana kana akazombotarisa nezvavo kana kuwabikira doro machira akazoinga achimbotenderera haana iwomberera kana kubikira doro machira iwayo kusvika tazoti machira aya ari kundoramba achitendera kudai handei topindawo hedu chipostori ndobva taenda isusu nasekuru postori postori vakati kana mune zvamunazvo zvamakambopuwa uyai nazvo zvamunazvo uyai nazvo ndokutora kuti machira edu aya nasekuru ndobva taendesa kupi kuchechi tichiita kutopinda chechi tese nevana zvavo vanopiswa kuchechi asi kabhodhoro kaya hatakuenda nako kabhodhoro kaya zvaiitika pakari kaiwo kanga kasinga bhodhoro kekuti taikaviga tanga tine nako asi tanga tinako kaigara mukicheni unity kumbosviswa uko vana vevakuru vacho vese vana vedu kaziva kuti kabhodhoro ako kade mushonga ako saka nekufamba kwenguva ndichitsvairawo ndakati akabhodhoro aka kamukuti ndinotenderera ndiva ndatorawo kabhodhoro varese takarasi ava vacho varidzi vako vakasingakazore saka vana mukabvunza kuti kabhodhoro tabva tangokarasa kabhodhoro kaya kadokuraswa kwakaita kabhodhoro machira takaenda nawo kuchechi apaita sei abva acho saka mukufamba sekuru yakwatazoenda kupi kuna sekuru kwaudzwa kabhodhoro kaya kabuda zvakare katakaita sei katakamborasa asi sekuru yapatata pano pasekuru
sekuru tanzwa tavanzwa nembiri ava vana vaona sekuru mbiri yavo vakati inini ndiwo sekuru vari kuda kuita sei vada kutoendera vachivaona kubhusa kuti isu tiri kuno kuharare tinotinazike zvikuitika muno muharare kazhinji asi vana kuSouth Africa ndo vakazoti kuna sekuru akadaidai gogo tabva tamboya takamboya pekutanga sekuru vanga vakuenda kuholide tabva tauya kichi 2 tabva tashaya sekuru vana vakazoya vega vabva vaona sekuru etenge takazoya tese takavaona sekuru saka takati vanhu mari yacho ndo vana havasi kuwana mari havasi kuroorwa havasi kuwana mari ndo zvakuitika vakomana havana varukadzi vasikana havana varume pamusaka pekai kabhodho rake ende kufamba kwatiri kuita isusu nasekuru hatisi kufamba tichivika kabhodho kedaka nokuti kabhodho tokaziva takakapuhwa tisingazivewo saka takati hande tinozvisawo muna nasekuru vatibatsirewo. Asi kwamunombofamba nasekuru kaibatwa here futi kabhodho kuchechi kakatombobatwa aka kakanzite magezwa kakambobatwa kanobatwa akanetsa kachizi kabhodho rikaita sekagezwa asi zvinozoitika kuvana vana ndo vanozotiratidza kuti kabhodho akana kachiripo because isu hatione zviri kuita ndizvo zvayo apa muzukuru weu Baba mimi mama. iwewe ndakunamiza onu Hanzi ndanyepa here ndakunyepera here nyaya iyi. nyaya kabhodho riripo sekuru haisi kunyepa iyi kana makatomubvunza vana vari kumba vakomana vese kana kuti vatoziva kuti kabhodho vanokaziva akati kanhu kakakwa kanga kakaita kuhwanzwa pasi pembedha kakuti kanhu kaiva kari pajekerere asi tisingazive zvakari kushanda ndo pane nyaya yekuti hatizive zvakanoshanda takatora zvinhu zvatisingazive. iwe mtsikana mukuru Musikana mukuru. zvamaifona zvachiitika Zvambaita zvaita. bvunza tamadhamu kunamiziwa Bvunza baba kuti munyeperwa here. aiwa vari kutaura chokwadi kudiwa chadidi Sure. chokwadi kutaura chokwadi bwino uda tichite tani nkhani yakabhutora Baba muda titite sei nawo ikabhodhora. imimi ndimukatoziva kuti tasvika chaipo chaipo wafikira ka tasvika chaipo chaipo ndakufara mafara yakwapfa Hanzi ndafara nezvamataura nesi. apa Apa yozukuru ndo nkhani endere wambo chikuzani pana bzvindu bzipamoya atsikana abwera popano ndo zvandaitaura zvezvo kuti pane zvinhu zviri kufamba. Sikueko makaita asikana. ndakagadzira Ndakagadzira. ndabwera Zvino baba wauye. apa ndafasa nazvo Apa ndafara nazvo. ndafuna tikachifunika chose kabhutora Ndauda kuti tichienda tinobvisa kabhodhora. zvimare Kuti zvipere. tonoti mutadza kuti hamuna Tonoti hamurorwe here. Hamushande. mukuru achabvasikira maona akasimairika kaiseka Sekuza kabhodho rakari ndikuchosana kumwe kwanu Kumba womusha kwenyu. saka anotera kukadzoka. bwino Zvinhu zvakabanduka. ambesesa akakabvako sekuti zvinandinoziva vanofana kuita upenyu hwakanaka asi mazvinzwisisa zvataura namai aiwa ndiuzi aya kuti baba ndimakanokubvunza vana venyu kuti mazvinzwisisa here mawiri akaita kabhodhoro mukazonoti baba namai vakanoromba ndakagara ndichivataurira handasakutaura hatinoda kutinzwa vachitaura ivo nemurume yavo hatinovaziva kavapa magroup vapa Facebook kumudzi kai hamene timuti ruzivo hameno kai makapiwa iwe udati ulewe chadidi lero Ndatomutaura chokwadi mimi. uzembo wandu kuti tiukanenge ampatani chadidi one Kuti sekuru kanengo anotaura chokwadi here kanobata munhu zvechokwadi here kana kuti aiwa. aiwa kana tichiona chokwadi chiri pachena togoti havasi kutaura chokwadi saka kukuza kwandikuchira ndikukunamisa Hanzi kutaura kwandikuita kuti ndikukunyepera here. aiwa ndikuona chokwadi pamberi pangu mtsikana Musikana. iwe ndikunama one Ndikunyepa here kana kuti aiwa. wasekura musumbonyeba mtsikana lea tv na mafara laule kwe mtsikana Wewe mkuru. Sekura musikunyepa. apa batichite tani chinhu chosembo Saka toita sei zvinhu zvinobviswa. sekuru isusu hatichatonga kuti sekuru mukuita sezvinhu zvoda kubviswa nekuti isu tanetoona kukabhodhora hatida kumboti taazi kuti zvinoramba zvichikutera tera aiziva kuti ndizvo zvinoita daindakachengeta ndakatsoka kukwenda navo saka ndakakatora ndakaisa mbini ndaona kuona kuti unogara ndabhodhora nomuchonga ndokadiko sekuru kuti ava chokwadi pamberi pamwari tiri pamwe sekuru vanoona isusu
kumba kwedu cheko anenge rapana anozoenda kusaidi inini maoko nguva yandayasikura handibati mishonga kumba kwedu cheko kana vana ava vanoporeswa namwara vanongopona so tichiita setichienda zvekuti zvimwe zvekuti hanzi tozodii kuti hatifunge hatibate zvakawanda sekuru asi kabhodhoro takaenda unokatora inu kabhodhoro kabhodhoro kashupa matira kabhodhoro kabhodhoro kanetsa ndafasa nazvo mazviaiva ndafara nasekuru pasatate ndinofanira ngatenga kabhodhoro satate ndinofanira kusvika ndikabvise ndekupi roundabout yemuwazawava flyover paya dzimba zira hanzi alright saka mukwasa wamuramba handina kumuramba kana dole akaleta andu kumufuna tatopedza tongozopedzisa satati sara tipita tese une mukwasha fona pagale kubirika chabhadhara mari kuna baba mama mukwasha mukumufuna amkwasha ndovada vakwasha ndikutoa uya kuchira mtsikana dombo ndisirai dombo ndisirai nekamera yangu izvitita live achitambo aiwa isekutoda kuzondikana zvainyasoitaka muchato wacho mwe muripo live zvatoita bwino kufata so usatati basi mbwene upande zapita pateno wati pafupa satide munouya toenda uteno wati uni mwana wakaningu anorapa zvindiwo mari hati mishonga makapiwa nani baba ainzi baba hiri jandira akupasira kuona mungora akakupira ikupi mishonga mfakosi ukujonatani nokuromba warachita kuti akuzviona sei nemazvinhu zvakatora mishonga aiwa mishonga takautsvaga tisaona kuti wakadonhera tipite munyumba vako uyangane ande mumba mei Mas gak ber? Beran? Omundu ule hembe zedu. Hembe zako wewe. Mas. Ona bwini. Hatu kuona zvakanaka naka. Ndikuona. Charidi? Sure. Ungaziramba kuti abwera na chintu. Uona? Ndikuona. Ndakatari. Uona chani? Ukuona chi? Hapana chandikuona.
Jadi you bwana msikana? Msikana ndio majusi. Bado uja kuyangana pongo? Mbate lo. Wayangana? Waona? Tito. Mzuku? Wayangana? Ndakatasi. Masongo achaona zvakanaka. Msikana mkuyangana? Mukuona here. Why my glass? Aiwa, usvika padhuze mutariseka. Mukumira kure sei? Tito nai. Tito. Wayangana? Waona? Sinenge nyanga. Sinenge nyanga, sinenge mabisi. Wayangana? Waona? Ndazona. Njani? Ndechani? Ndandichomboziva. Njani? Hanze ndechani? Mulizwa chintu ichi? Mulizwa chini. Handisuziva. Chadidi? Mama njani ichi? Mama ndechani? Chinhu chakadai sekuru asiti bhodhoro chakatora. Asi chinhu chakadai hatina chakadaro muno. Ndokusaduka kumankwara kumwe. Ndiko kuchinja kunoita mushonga iko. Pamvisesi? Ndazvinzwa sekuru. Apa ndakanaka pabata makuseni sekuru kurongedza. Ndochunhu zvaisokoneza popano mashi. Ndiko chinhu chainetsa. Tenga machira mubwena. Kita Sly habis. Iwe kujangana ichi? Ewe kuchiona ndo mzukuru. Ndafona. Ndidabwera nacho? Ndisi. Ya. Mama mkuyangana? Amai mukuona? Ndo mangwara dereva. Ndo mushonga wandaitaura. Dr. Sambo vana. Ndo tasavana. Tazofamba kwini. Kuti zvinhu zvavo tadze kufamba zvakanaka. Nyumba atadze kurolewa mbonacho. Atadze kuroorwa. Nengane chimenechi. Nenawo chini ichochi. Mamvesesa? Mamvesesa? Muda wapasa ngwara ruboneyo. Munakaupa mishonga yaari kupi muzukuru? Kudhara rakafa. Ndizvo zvinhu zvacho. Namubvunzo kumwe wakubvunza? Mune mubvunzo here muda kubvunza sekuru? Inini ndapererwa. Chadidi? Sure. Sure. Mama? Amai? Sakona zvakurere? Handina sekuru. Singoti kana vachiti vapererwa zvinoisi totopererwawo. Kuti ndikataura chichini ndichiona chinhu chakadai ini ndirarapa iri chirapa. Asi hapana muchekutaura. Baribeka? Hatisi kana muziva kuti mupa muri chinhu chakadaro sekuru. Ndochimwechi. Ndizvo izvi. Msikana? Une chakulewa? Une chekutaura? Ini sekuru ndagutsikana. Iwe msikana pomwe? Sekuru. Ranchikisa izvi. Iwe madhara? Baba? Tatyikaisa. Mama? Asi kuti totenda nezvamaita izvi. Bwino. Tsvagai mukuno mushoka. Tsvagai hone zvipiswa. Toenda komatenga mbiri wangu akatungamira rodhi.
Mundu dzozokwana kangowangu. Unongosambofika tore. Sly Media TV, building bridges.